Unonzani? Enelis Batmus. Ko mangariri kwindoni? Imuru mangarirani? Mukwasha. Yasati asvika pana? Ari kupi? Tachayobhadhara mari yekudhila yadaro. Anonzani mumangari wacho? Wilson Mundangombe. Anonzani? Wilson Mundangombe. Milson. Wilson. Kwa mimi Wilson muri kumumangarira chii? Pamusoro. Inini Wilson ndikumangarira nyaya yekundishungurudza mukati meni. Mugere mese hamuna kuramba? Tigere tese hatina kuramba. Ari kushungurudzai sei? Nyaya dzokushungurudzwa toendesa kumapurisa. Muri kushungurudzwa sei? Alright. Ini kushungurudzwa kwangu kwandipa kuti ndiye panapa. Ndekuti kana tikashanda senge tiri varimi saizvozvo patinokohwa pese panoita nezi. Apa hamusati makohwa? Takatokohwa tikatengesa. Kureva kuti zvatakatengesa inini handina chandakaratidzwa kureva mavhocha efodya yavo. Ndakanzi handifanire kumaoma. Asi muchishanda mese? Asi tichishanda tese. Right. Kana mari amupiwe? Munozongopiwa tumari? Tumari. Right, chimwe chii? Nditsanangure pakatangira nyaya kuti ndisvike panapa. Baba vakabuda makuseni elast week uri musi kuperekedza mwana wechikoro. Vaenda vakabva vadzoka vakabuda kuma7 vakadzoka kuma7 emanheru. Saka ndakaswera ndiri pamba zuva rese. Nemumwe mwana wangu mukomana ndina sister wangu ari kunze. Saka zvakaitika ndezvekuti pataitandara tiri panze takasiya dhoo rakavhurika padaini. Saka huku dzakapinda mumba tumhini. Ndobva todya chikafu chehu mabhuroira. Saka adhaka pavakauya vachibva ndingangoti kwakubvawo vakabva vasvika pamba. Ndobva vati kuna ima mama vari kupi zvikanzi mama vari panze zvanzi vashedzi. Ndobva vandishedza zvikanzi ko huku padzanga dzichidya chikafu ichi mama enda kupi. Ndikati ndandiriko handinambobuda zvikanzi sei wati ndikati ndiri kushamisika pakuti imimi manga musipo ndiri muri kubvunza inini kuti ndanga ndaenda kupi. Inini ndaswera ndiri. Vakati hamudi kubvunzwa hamudi kutsiurwa. Chikafu chehu chatoratidza kuti zvati pane kwamanga maenda. Ndikati inini kwandandaenda hapana. Saka vakatanga kuraise voice kwakutopopota. Ndobva ndakamira ndikati ichiri nhau yechikafu zvikanzi dzese nyaya dzacho ndotodzibatanidza ipapo. Saka ndakabva ndati pamusoro indipinde ndichinotora mvura pamoto kuti ndigezise mwana tigeze. Vakabva vashedzera kuti musha wemo munogona kusamugeza. Panapa panoti inini pamusha panapa hamuite zvamunoda papi pamusha pangu. Ndibaba? Ndibaba. Ini ndobva ndavabvunza kechitu ndikati ichiri nhau yechikafu zvikanzi itai zvamafunga. Munofanira kuita zvamafunga. Ndikati zvandingafunge zvipi? Zvikanzi panapa pangatogarika. Saka kwadoka kudai ndobva ndaona kuti inini hangu zvenoizi kana kuti tizobvisa regai ndibude. Ndobva ndabuda ndichienda kupi? Tafara. Ndaenda kutafara ndichibva mudunhu masabhuku jerame mumwe kumanhanga. Ndobva vanditi kana maenda ikoko muendere futi nokuti muchandiuraya. Ndikati ndinokuurayai nei makore ese atagara aya ndichikuurayira ichi. Inini ndobva ndabuda ndaenda. Ipapo handina kuziva kuti chifodya yanga yatengeswa mari yapinda mufoni. Zvese zvazvo zvinopinda mupfungwa dzangu. Ndakazozvifunga leta kuti okay sometimes munhu ari kuitira kuti ndisazive zviripo. Ndobva ndabuda ndaenda kutafara. Ndakarara day 1 day rechi2
ndobva ndadzoka kumba ndichifungidzwa kuti nyaya yapera. Saka pandakasvika vakabva vamira padhoo zvikanzi hapana ari kupinda padhoo apa, ndoda kukusechai. Ndikati kuti ndinei, zvikanzi munondiuraya. Ndikati itsoke chiregai nditi sei, ndidzoka zvikanzi chidzokai kumba kwasisi venyu, zvichida ndo vanokukurudzirai kuti muite zvamunoda. Endai ikoko, ende ndiri kuteera ikoko ndizotaura zvirichi pamwoyo pangu. Zveshuwa ndakabva ndafamba zvikanzi hatisi kufamba rodhi wayo, mumwe nomwe rodhi yayo. Ndikati haisi nyaya, ndobva taenda. Takasvikira zvitoro takasiyana zvema 10 minutes ndasvikawo iwe wachibva wasvika. Saka zvandakaita since tatiri tuna sister yangu semunhu anga achitaura zvekurwisana neni, ndakabva ndatsvagawo vamwe vandoti bhudhi vechikuru ndobva ndavashidza ndikati uyai munzwochi nyaya iri pano. Right, ndobva vasvika ndakavaivaya, ndobva nditsananguro chii chaitika. Ndobva ndatsanangura sematsananguro andaita enhau yechikafu chehuku. Saka bhudhi avo vakabva vabvunza vakati tsana ndiyo chete here nyaya iyi. Zvikanzi amai ava vanditeerera. Ndakavati ini handidi mukadzi anotengesa, handidi mukadzi anoshanda ndikusuka madhaga, ndinoda mukadzi anogara pamba. Saka bhudhi avo vaitiyananisa vakabva vati kana vakasatengesa munovapawo here mari. Zvikanzi mari handivape, ndoita zvandinoda. Zvikanzi kokushanda, zvikanzi hazvina mhosva ipinda yega mumunda. Saka kana ndikada handivape, kana ndikada ndinovapa mari. It's like last year vakarima, inini ndakatanga kusuka madhaga 2023. Mushure mekunge ndaona kuti zvina zvinomira mushe tibatsira, ndatovaudzawo kuti baba dhaga ndafunga kuitawo sei kusuka madhaga nevamwe. Zvikanzi endai. Kuenda kwandaita ina handina kuziva ipakutanga kuti havana kuzvigamuchira mushe, but pamagariro emunhu ndo pandaingoona kuti okay kuenda zvangu kubasa, but murume uyu hatisi hasi kuzvifarira. Kana ndikashanda ndikauya nemari ndikati ndo mari yandawana apa tiri kuda iyi grocery iyi mari udzokera mubizinesi izvi tiri kuda vaingodaira zvezvekuti unongoona kuti munhu hasi kuzvifarira. Ndobva ndashingirira ndichishanda. Chakandipa kuti ndiende kubasa ikoko wozi isusu taroorana, patorwa minda muna 2000 takabva taita upenyu hwekumunda. Saka upenyu hwekumunda mari tinoibata kamwe chete pagore. Saka kuti kugara pane machallenges andiri kusangana nawo, ndofanira kushanda semudzimai, but muongo anobva atichi musashanda. Zvadaro ndobva ndati gore rapera iri sister yangu zvikanzi imi muchisiyai zvemadhaga, siyai zvekutengesa zvacho, mubatsirane muite sezvekurima. Ndo patarima pavari kutaura kuti sister yacho iri kuuya apa tenzo sister, ndo pavari kuti izvezvi pamari iyoyi ndaizviziva kuti ndikasakupai mari muchapomoka. Ndikati inini hangu handina kuziva kuti inhau yemari, inini ndaifungidzirwa kuti inhau yechikafu, ndosaka ndatitaura ichi nyaya iyi. Maona tirimo mukati memba yemomo vantaura kuti pamusha pandigereni hapana changu, zvese ndezvavo. Ndaitombove nembudzi dzangu dzadziri 7 dzavakatengesa ndisina kuda murizi, vazviita baichi force. Tiripo ipapo vakaenda kubhawa, kana vakasvika hana yangu inorova mama kuti nhasi handizivi kuti vanotanga ipi nyaya. Tiri panyaya iyoyi yandotara chikafu takuyananiswa paipai, ndo pavakasimuka dare risati rapera. Zvikanzi musare nasisi venyu muyanani. Ndobva vati kuna ivava sisi venyu avo ndo vari kuparadza imba yangu, vanokupai pekurara. Sisi ndobva vati muri kutaura kuti mwana wamai vangu kana achinge auya manheru marwisana uku ndomudzinga here. Zvikanzi ameno, asi ndiri kudziva kuti imini ndimaparadza imba yangu. Saka mukoma vai vaitiyananisa ndobva vabvunza kuti tsana mukadzi muri kumuda here. Zvikanzi inini mukadzi nasarei. Zvikanzi chiti paiwo 10 cents inotaura kuti mukadzi hatisi kuda. Zvikanzi iye ngaandipe 10 cents. Ndikati aiwa koini ndini ndisiri kuda murume ndinokupai sei 10 cents, ndipei 10 cents inotaura kuti inini neni taparadzana takundikana nechikonzero chinoti. Ndobva vabuda vakaenda. Ndobva vabvunzwa vakaita zvekushedzerwa namukoma. Zvikanzi samuri kuti isisa mangwana vauye here. Zvikanzi ngaauye, asi zvandataura ndezvekuti pamba pangu handidi munhu anoshanda, handidi munhu anoita zvakati. Ende vakaramba vachiita izvozvo kuya kuno kwasisi vavo kana kuita zvandisingadi, edha muchamuruza kana kuti inini futi ndicharuza. Saka inini masoko iwayo akandiremera mama, ndosaka tauya panapa. Apa unogara uko? Nditori kumba kwasisi vangu. Right, the guy, because apa munhu wacho haana kuuya. Toda kunzwa imi muri ani? Ndiri hanzvadzi pamusoro tezvaro. Yes, tezvaro. Zita ndiani?
patinosondia. Patinosondia, yes. Sekutsanangura kwavaita nyaya dzavo dzatitorei nguva vachingonetsana vachingodai maripotsi achimbosvika kwandiri. Asvika kudaro kuti inini ndiende ndonovayananisa zvasingaiti zvisati zvaro. So ini ndaivati endai munombonotaura nehama dzavo ana tete kana kuti sabhuku mombonzwa kuti munosvika papi. Saka nekuwanda kwemakore ekunetsana ndobva ndachekawo rekodhi yokuona kuti but akabvisei in terms of pfuma. Ndokuona kuti hapana. Ndikati pakutotaurwa mashoko ekuti either muchamuruza kana kuti kana mamuruza inini ndozvipfuudza apa pane vana varipo zvinogona kungodi zvese kungoti mbombombo. Regai tinoyananiswawo pamwe chete tiri kupi kwamama kuti saka tauya kudai. Saka imi mamuchida pfuma yenyu? Ya. Yakamira sei pfuma yenyu? Mukuwasha wangu ndingangoti muna musi wa 10 May 2010 akandinyorera tsamba achinditi sezvo chikamu changu changa chiri mumazimudhora ndiri kuda kuti muchiita sei muchindiudzawo mamiriro azvakaita paUS tichibva parusambo tichidzika. Ndokubva ndamunyorera tsamba musi wa 22 May 2010 chimuti rusambo kudawo rusambo $2,000 rusambo. Ndikamuti nini pamombe toda mombe 6 but ndakamuchaja kuti 3 idzi ngadziti hadzo cash 150 poitawo yeumai ne2 dzedanga dzinotsika koita zvipfeko zvababa nezvipfeko zvamai. Izvozvo zvese hapana chakabviswa. It's unfortunate kuti ndaida kutaura nyaya iyi iye aripo because even tsamba yacho yakandinyorera ndakangoti ndichingotarisawo mafiles ndakabva ndasangana netsamba yaakanyora iye achikumbira kuti ndichajei this one. Saka ndinoona kuti dzimwe nguva kuita zvaari kuita izvozvo inyaya yokuti ari kuziva kuti akangotora hake 0 deposit. Asi pane vana vatatu varipo. First born in 25 years. Second in 15. Wakadika 5 years. Right. Saka zvatichaita tezva. Eba. Takupa mukana dare rikupa mukana futi kuita risamuni kwasha. Wozi mudare medana kuya. Mumwe munhu anogona kunge aita accident, mumwe munhu anogona kunge asangana neimwe tsaona inoita kuti asawe mudare rino. Saka nhasi uyo achanga achivherifaya kuti sei asina kuya. Akasauya zvekare patiri kumusamuna tinotonga asipo, tinopa judgment asipo. Ndiri kupanzwa ipapo changamiri. Handizivi mai muri kuona nhasi se-working day ndatokumbira kubasa ndichiti no penyu matopedza tezva. Alright. Ndiri kuti pamwe pari chazoitwa receipt. Aiwa. Hatina chatombokudirai kana tatotora pasi zviri kudiwa natezva. Zvakanaka. Imi handiti matsvaga zvikonzi. Yes. Zvikonzi tisizvo. Ayo tinotenda. Uyu mukwasha chake anongonzi Jambu chetovhunza kuti hawo hai. Dai aripo pamwe aichema kudzisirwa ndopatinonge iri kwake haisi kwamuri. Pamwe ndopaaifana kuzokumbira kuti ndaikumbira kudzisirwa. Zvepfuma izvo hatinei nazvo kuti muripo kana matotitsanangurira kuti ndiri kuda zvakati nezvakati nezvakati penyu mapedza.
dare randiri kuda ndireke uyu nemukadzi wacho zvakanaka. izvi zvepfuma izvi hakutongomuzivisa kuti shamwari taakutoroora penyu matopedza. Asi iye nemudzimai wake we should sit down, nokuti hatisi kubvuma kuti vanhu varambane ende hatidi kuti vanhu varambane. Pastage yavari hapana chavachaita, vakachembedzwa gare mwana wenyu. Wapanzwa? Ndo zvinorwadza izvo. Saka izvozvo hatidi, ende vanhu vanouya time yavo hatidi futi. Kana tatopa next week kuti next week hatidi kuti westirwa time, nekuti nemamwe mabasa atenge tina anozopedzisira akufunga kuti akakosha stereki munhu wenyiye. Apa tati next week on Thursday ndikuona tapa judgment kare, saka hatipinde mudare futi no. Ane twice ndingangoti pamusoro kairi achindifonera kuti Tsano uyai kunoko nhasi chaiye. I remember it was in 2016. Nditori pamuchato tichitoita zvekuchechi, ndokubva andifonera ndikati pamwe hameno accident yaitika kunei, sikanzi mhanyai kunoko hakuna kumira musha. Ndikadriver all the way from Bindura kuuya kuno kumutora Shango, darikira kuenda kumapitipiti kumaminda uko. Ndasvika ipapo pamba munhu haapo atiza kusaka ndoita sei kwakuti ava endai munodedza sabhuku azive kuti andifonera ndauya but munhu haasikwani kana nereason yekuti sei asina kuzobatika haana kana kufona achikumbira ruregerero haana. Ini ndokubva ndadzokerawo tati gare last year kwakundifonera futi Tsano ndiri kuuya ikoko hanzvadzi yenyu hatisi kuwirirana. Ndikati right muri kuuya rini? Sikanzi mangwana. Ndikati okay ndatosuspenda maprograms angu, uyai munondwana ndiripo. Haana kuuya. Kwakuzofona zuva ratodoka zvikanzi ndakundikana tozoonana mumwe musi. Apo andina. You see? Motongwasi accepta tezvara. But I hope kuti ndo shungu dzamaifana kuzotaura muripo mudare iroro aripo achizvinzwa. Imhosva ishandisa tezvara, mhosva pachivanhu chedu isusu tinorespekta kwatikaroora chaizvo, ndo kunoita kuti tinzi vanhu. Saka hakutambwe nako kuchinzava sirizvo zvatinoda izvozvo. Saka ndiri kuti kana taisa zuva ratiri kuisa, kana muripo munouya, kana musipo iyenyu yapinda kuti arai chedu kungomuzisa chedu ndozvatakuita ndozvatomudza izvo. Asi ndiri kuda iye nemudzimai wake we should sit down, toona kuti chii chiri kumboitika pakati pavanhu, nokuti hapana chinobatika chiri kuita kuti vanhu varambana chandiri kuona. But makore acho kungoshushana ikoko awanda. Munhu kana asingadi munhu anofana kubuda pauye naye isusu tinomugamuchira izvozvo. Pane kuti aramba achingoshushikana achingodidi tinoita sokunge isusu tatadza kumuchengeta. Otherwise kuti azomuona azomuroora angaona kupenyerera kwaanga akaita. Ende hapana mubereki anosarenda mwana wake nokuti aroora, hakuna zvakadaro. So I think tiri kuisa next week on Thursday uyondarisa munhu kuti chera ari pano chera asiri pano murisa munhu azive kuti time haiwiwe paanoda. Right. Okay, somuka yenyu. Okay. Right, pane imwe kesi iripo. Right, tivharire dare muzukuru.